Right, Tete. Bye. Yeah, I'm sorry, Dad. I'm sorry. You're only batting with my. You ever get on? All right, my phone. Ndizimema phone press we mavideo neti yatombosiya ngalitaure tono kasaura ito ndakamirira nyaya yaAnna naOscar iri tete vaAnna. Oscar ndinomuziva taimuti Tsano pakugarisana, taimuti Tsano Oscar. Saka tiri pakugarisana taigara tese tiri mumba pamwe chete nehandadzi yangu kuti Tsano Oscar naAnna neni ndinomunhu. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti Oscar akakanganisa Anna achienda kuchikoro. Saka ini ndokubva ndazviona ndini ndakazoita kuti nyaya yacho ibude. Ndakata kuti nyaya yacho ibude pekutanga. Ndokubva ndangoti mai guru naBhudhi ndaona Oscar akatanangira Anna. Ndoshoni yandakavaudza. Kune kwavaida kubuda vachienda ndokubva vabuda. Ndokubva vadzoka. Ndobva vatiri patiri kudzoka tosvikotaura nyaya iyoyo. Saka pakuzotaura nyaya yacho iyoyo ndo pakabva pazobatwa Anna kuchikoro. Anna achinzi ngaende kumatesti kuchikoro, achinzi Anna ane mimba. kabatwa nani? Kuchikoro zvekuchikoro kumaticha. Kuoneka utano pamiri nematicha. Hanzi ndaipotsera. Saka ndo pakanzi mwana anotariswa. Saka ndokuonekwa kunzi Anna ane mimba. Saka Anna aonekwa kunzi ane mimba. Anna ndokuti ubvunzwa kunzi mimba ndeyani. Anna ndokuchitaura kuti ndeyaTsano Oscar. Saka ini ndakasiya Anotitsanire kuneva anoti sekuru. Ndaiti Tsano. Saka pakunotariswa Anna ane mimba ndo pakazoenda kunomangarwa kumakotsi kubudiriro polisi. Ina handina kukwanisa kuenda. Kubva ipapo takazoita zvinhu zvokunzwa, handina chandakazombomirira kuenda mberi kusvika Anna asununguke mwana. mapenzi Ndinomirira ipo. enda pana Anna wacho. Inini ndinongoziva kuti nasekuru ndo vandaifara navo. Saka pandakazorealiza kuti kufara kwataita nasekuru kubva tiri kumusha muHarare, inini ndaiona ndaisingazive chinhu noti handaimbozvinzwisisawo taingoti sekuru. Hamine makore mangani ipapo? Ndandine 13. Saka pandakange ndiri kuchikoro ndakange ndakutamba nevamwe ndichiti onai ndiri kubuda mukaka indisingazive kuti zvine zvazviri kureva. Saka maticha ndopakazoya tatana medhemu tiri pamaleseni. Mumwe musikana bva audza medhemu kuti ndiri kutaura kuti ndiri kubuda mukaka. Ndopandakazodaidzwa pandaendeswa kuofisi. Ndaendeswa kuofisi ndopandakaendwa nematicha kumba kuti vanotaura kuti mwana uyu fambai enda naye kuchipatara. Tine zvatiri kuona sinomira zvakanaka. Saka enda asatomboziva kuti imimba chinyi chitoganza nazvo kuti nditochi ndakona. Saka patakangotavhunzwa ndauya kundabva kuchikoro vana mama ndopavakazondibvunza ndibva ndataura chokwadi ndikati munhu wandairara naye ndisekuru ndovaiuya vachirara neni. Saka sekuru pavakazviziva vakazosungwa ndobva vabatwa nepolisi yekubudiriro. Vabatwa nepolisi yekubudiriro vaendeswa kukoti kuMbare. Then kukoti yekuMbare tichibva taenda ikoko ndaitoendawo polisi kukoti ndokwandakanzi mimba iyi apa ichiri kutanga inokodzera kuti aindonobviswa.
ndobva ndasainiwa mapepa nepolisi kuti ndinobviswa. Tatoenda kunoti ndinosaina inini namama tatatosaina. Baba vachibva vauya madhezi oya ndopakwaingonzi munhu ari kufa ari pakati pekumheno kuklinwa here. Baba vachibva vati kune machirembe paGlenbush kanzi handisi kuda kuona mimba iyo yabviswa, bvisai mapepa mumabharura avanga vasaina. Ndopatikakurwa tikaenda kumba. Ndikatomboita time yekuti inini ndanda kutotanga pfungwa dzangu ndakutotanga kuda kungofunga sa ndaisambozviita serious no ai ndaisatombozvi ipava nguva iyoyo ndopandakazotanga kufunga kuti saka ndatoone mimba achienda kuchikoro ndakuchirwadziwa mwe achienda kuchikoro. Saka pataifamba tichienda kukoti ndaingoonawo sekuru vachiuya vachimirira muchibhodhi ndakangogarawo handina chandakambonzi nditaure kukoti yekumbari. Ivo ndo vakangobvunzwa zvinhu ndikazongoonawo vachidzoserwa vachichingonzi vatongwa makore isu vatadzokera kumba. Saka netime iyoyoyo ndakazongonzwawo zvakunzi vakabuda mheno kwavari handina kuzombodini nekufamba kwenguva tauzosangana nawo mumarufu tauyo kana kuti kwamurira. Mapedzi ndinoenda mboti taure handisi pamwe tikange tauzonyasondienda kuti ndichibata zvinhu. panyama dzavo tipei tinzi muchidimoni yangu ndozokutsanangurwa nezvakaitika singapinzi nguvedai kasovhomenya zvake nonesa goroboti titendereze kuende tozodzoka apa unokaanoona kunoti hadziti kuisa nyaya yabvuma machangamiro zvakaitika kwanga aine makore mangani Oscar? 17. Mutongo wakaitwa nyaya yekoti yakanzi kudini wakapuhwa mutongo wakaita sei? Zvakaitika kukoti ndezvekuti takagara kuremand for 4 months tichienda kukoti. Ndaenda routine yema 2 weeks 2 weeks. Ndakazodaidzwa first day tonga zita rangu rakadaidzwa handina kurinzwa. Ndakazodaidzwa mangwana acho. Ndaenda kukoti but yakatenge risiri date rangu rekuenda kukoti. It was just after ndaita 2 weeks 2 weeks. It was just after ndaidzwa kukoti. Ndasvika mbandanzi iwewe takuti uende kumba kana takubuda tichazokudaidza tinezva tiri kuferefeta ndikubva kwandakaita kukoti. Kubva ipapo haunozobvira uzobvokako? Handina kuzodaidzwa. Chakanga chichida kuferefetwa ipapapo chinyi? Paine nyaya ine exhibit yekuti this person was pregnant and iwo wakanga uri kuramba ero kukoti kana kuti wakanga uri kuguma handina nyaya ndakaramba. Saka chakaita kuti Magistrate asakupa mutongo pamusoro pekunga uri kuguma mhosva chinyi? Because nyaya inofeiwa inyaya inenge ndiri kuramba. Ndikanga chiguma mhosva yangu chinyi choda kufeiwa pamusoro pekuguma mhosva kwangu kwandiri kuita? Pane power play yakaitika ipapo manje handiko zera sokazi wakafamba tinodziziya mukoma hatichadodzitsvarisisa nokuti tikadzitsvarisisa tinenge takutokanganisa upenyu hwako. Saka uchizwa muZimbabwe muno mune chirongwa chinonzi mhosva irowi gozi tinokwanisa kuti ngatitrese gore racho nemwedzi nedate rawakapara mhosva yekuchikoro mafaira kuchikoro zvichiriko toende kozwa kuti Magistrate akaita nyaya iyoyo ndiani. Tinogona kubudisa vamwe vanhu mabasa tinenge tatotadza kutungamirira vanhu zvichinge richidaro. Asi petinoda kuti tionesane nekudzidzisana panhu padiki diki tiri patsika dzina. Ndinozviziva kuti ivo papo mai vauyu nababa vauyu vakundikana kuuya neana. Baba vako namai vako vakundikana kuuya nei? Ko baba? Baba vakatanga kuenda kubasa. Vakatanga rini? 2 weeks. Alright. Chandiri kuziya ndechekuda izvi. Ndiregerere. Uyu
ndikadhila naye unobudisa chokwadi chese kuti bvu bhuruko rebenzu chokwadi chese unochibhondora uyu. Baba wako, mai vako na Oscar vanozivana. That's why baba vako na mai vako vasiri kuita hanya neshungu yekuya kumhangara uyu vachatenda makoti auyu kana kuya pane zuva ranhasi. Always ndakanga ndichikomunicata naChangamira maererano nekuti mukomana wayo auyu. Ndindakaunza nyaya yako mumaoko maChangamire shamwari. Ndaizwa nyaya iyo ndika inofanirwa kuti igadziriswe. Hatitarisiri hunhu hwakadaro munyika muno. Imwe muri iri kuchema. Chizi uri kuchinjanise mazuva ekupesana nemukwasha wako natete wako. Iwo wakauya iwo hauyi. Iwo ukauya iwo hauyi. Ndikadombozviona Changamire ngatifambe nendima iyi. Kwakutresa hwema hwako kusvikira taona pouri. Changamire kwakubata kusvikira uri pano. Ndoda kutenda nekuya kwawaita. Hakuna mubereki usingarwadziwi nechiitiko chinenge chaitika pamwana wake. Baba waAnna ndakataura nawo kuswera nezuro. Ndakanga nditofonera family yenyu mese wendisina tozobata kufona ndivi baba muninawo. Tsungi ndakamufonera jasi namba dzake dziri kuramba. Iwo ndakazotokubata manheru. Baba wako ndikataura nawo ndikawati dete muri kuriziya here musi wa30. Wakati ndiri kuriziya ndikatisangane Oscar wakazi uri kuuya ndataura na Headman Gore. Hande tinosangana kati zvakanaka. Nhasi ndomufonera kwataura kuti ndakatopinde basa ndakubasa inini wariko kongo wapedze nyaya dzacho. Paropa rako. Ropa rako. Ende zvese wadai wanga wauya apa. Ngatende mudzimu naMwari. Ndade kunatse kuwagadzirire saizi inofanirwa kuti kana vasina hanya nemwana wake vaitotangira ipo papa kuita hanya nemwana wake. Chendiri kuona chiri pakati pevabereki wako naOscar ndechekuti vaziva kuti vakauya padare pana pazuva ranhasi uyu chokwadi chese unochiti bvu pamberi pedaro. Pane zvaitika mukurarama kwaaita ari mumaoko mevabereki wako pakurarama kwoukama hwavo. Chiitiko chakaitika pana Oscar newewe chiitiko chisingafanirwi kuitike munyika tiri patsika dzedu. Yesu wakanga uri mwana mudiki aona chawakanga uri kuziva. Pana Oscar that is rape. Zvaakakuita aine 17 years. Mutemo unoti 17 years wanga asingapindi murimandi kana kutongwa. Waipinda murimandi asingatongwi asi waizotongwa ne18 years. Waimirirwa kuti aite 18 years ozotongwa. 18 years dzakakwana haana kubvira atongwa uyu. Paari uyu pakaita foul play. Wakagurwa mari yekuti uyu asapinda mukati bo. Ndiri kunebara mukomoso. Yaya kare asikachitotaura. Kana yakagurwa ayo baba ina akagura but inini ndinongoziva semwe anga ari mukati. Ndakangona ndakutodaidzwa zita rangu kuenda. Ndochiuya pakoti. Iwewe wakaende kopara bhosva. Uyu mwana wehanzvadzi yababa ako. Ari mwana mudiki ari pasi pemakore 16 kuenda mberi. 16 that is statutory rape. Watora pfungwa dzake kuita dzako. Ndikadana nemwana ane 16 years imhosva. 18 years ipure rape. Yakafanana nekubata munhu anenge ari mentally disturbed. Wasitora pfungwa dzake kuita dzako. Waenda kuita zvinhu zvakaita saizvozvezvo. Ndoda kubvunza iwe mwana wakazvarwa ipo papo. Uyu waitinyiko kune mwana yenawo wakabara newewo. Waidaidza chiti kana kuti mwana wakabara na uyu nahanzvadzi yako iwowe mai wauyu wanodaidzana wachiti kudini? Mambo ndiko kushasha kwacho kwakaitika. Pakabuda chii. Oh, ashuka kana uri kubvuma kwenya yako right. Handingazi zvakaitika mambo. Ini ndotaura zvakaitika. Zvino toda kotarisa kutsika dzedu. Vakapara mhosva. Zvinonyadzisa. Kufumure nyika. Wakasvipise ivhu remadzishe. Wakakanganisira mhuri yemukwasha. Mungawirirana nababa munini nehanzvadzi dzababa uyu. Asi panenge pangori nekakoma. Kanoda kanikotini kanoda kubviswa. Ndo kaende kokupinza mudare muno.
zvawakaita wakakanganisa wanga usikafarwi kudaro. Wakambata kangani mwana? Takatamba kakawanda. Kakati wandei. Yanga yatambura muguri. Yandodira naye zuwa robuda, yo naye zuwa robuda kamudzisirwa koita. Hey. Hazvina kunaka. Ndofunga kana wakazviita nekuti wakanga uchiri mwana mudiki. Ari zvinezvi uri kuona kushata kwazvo. Chokwadi ndinotori kuti unokwanisa here kumukumbira ruregerero mwana wako? Nekuti ndakakanganisa ndinokwanisa. Unokwanisa kukumbira ruregerero. Nokuti muchitoona naipo papa, chetinoziya inini, vanhu varume tiri izi pakuregerera vanhu vakadzi vachinge vakanganisa. Vanhu vakadzi havasiri izi. Vakadzi uri kuona vose vari apa wavo. Kota paseri apa. Pane karwizika ri apo apo. Wobva waonekwa uri kuda uyu pamukadzi uri kugeza kudai uyu. Ese ari apa unoti anokufarira here akadziya. Pawakabuda ndipo kwakutarisa. Handine kukuona. Zvichofanana nemwana uyu. Wakamudisturba life yake. Kubva paeducation kusvikira pasarudzo yeupenyu hwake. Kwakusacrifice kuti hapana zvendingachakwanisa kuita zvataurwa ndibaba ndozvendakuita. Usikaone mhosva, changamiro vanofanirwa kukuripisa. Vabereki vemwana uyu vanofanirwa kukuripisa. Changamiro vanotaura mutongo wacho. Wataurirwa mutongo wacho, hama yangu ndinokumbira kuti ubhadhare mutongo iwona. Mhosva irowi. Ubhadhara mutongo kuti mhosva yako ireruke. Vanhu vakanganwe nezvazvo. Wakaona kuti kuna changamire kuno uri kundikana kunge wachibhadhara mutongo wawapiwa, vanokwanisa kutora matanho kuti ngatitore danho rakati kwakutresa. Dzimwe nyaya dziri kufukunura dzinokonzerese kutadza kuwirana kwefamily, dzinokonzerese ngozi dzinoende koitika mukati mekurarama. Unasondizwisisa? Ndinokukumbirisa nemwoyo murefu udzamisise pfungwa dzako nechiitiko chakaitika. Wobva wasiyana nazvo zvachose mukati mweupenyu hwako. Wakatova nechidzidzo chekupinda behind bar, chidzidzo chekuratidzwa kuti nzvimbo yawakutambira yehandi yako bai. Siyana nazvo. Unofanirwa kuti usiyane nazvo mukati mweupenyu hwako. Ndinokumbira kuti chekutanga kumbira ruregerero kune mwana uyu nehama dzake. Pane zvawakaita tozoenderera mberi. Waya wari baba wacho ari batani kuwari apo wakumbira kuti ruregerero. Pamwe ndokumbira ruregerero pamwe ndakaita mushando. Changamire wasati wakupa mutongo. Ndoda kuti nditaure zvenewe. Handingazivi zviri kwamuri wakakanganisirana mhosva. Mhosva yamakakanganisirana apa yakanga isinei nechibereko chemakazvara. Asi nokuda kwekuti pamusoro pekuparwa kwemhosva iyi pakawa paine chibereko chakanga chiripo. Chakakura zvakanaka chichibhuruma chikaita zvimwe zvibereko. Nhasi uno nyaya ichipinde mukati medare rineri chibereko chacha chakuende kofa. Handizivi kuti yanga iri destroying exhibit here kana kuti chinyi. Nyaya yatakanga tichida kutaura nezvayo yakanga isiri nyaya yemwana akanga aberekwa, asi yakanga iri kukanganisirana kwenyu muri vairi. Asi nhasi uno mwana yana ndakaponerwa zakusina. Nyaya iri mukati mwedare. Siroti nyaya iri mudare hatitarisiri munhu anofa. Zvinhu zvinosuwisa. Zvinhu zvinorwadza. Achifanirwa kuzvidaro. Zvisinei nhasi uno zvaitika ndizvo zvacho zvapo. Toda kuti titaure tinzwisisane tete navo pamini mosvika neshoko iri mberi.
mwana wamakaita muri vairi ane zvibereko zvaainazvo zvaakasiya panyika panapa. Mwana wamakazvara muri vairi akanga akatoreswa birth certificate ramai. Mwana watsano kwakupuwa birth certificate renkwasha kusunamise nyika. Echoende kwaitawo vana vake, vana iwawo vanochengetwa nani? Ndio pandoda kuziya. Wakasiya vana wangani mwana wa Ana? Wana rudzi. Musikana nemukomana vana vairi. Vanochengetwa side ripi? Ipapo mambo ndoda kubatsira. Ndinofunga nyaya yekurarama kwemwana iye ndidzokera kumashure yakati torei kunetsa. Mutoro wayakaita kunetsa ndokuti mwana achisununguka achitiyaruki. Baba vangu vakaenda kukwasha vakati amukwasha hatichakupa kuti mwana urere, uchitipa mwana tiitese tirere. Mukwasha akati zviite kuti ndikupe mwana kana musati baba. Asi ndakanga ndisina uchukuta ndakanga ndinacho chekuti ndiroore panguva idzodzo. Takararama mwana akakura. Mukwasha akati inini pacharoorwa mwana ndichatora pfuma yangu. Uchitaurirana nababa vangu vasingataure ndini. Takararama. Mwana akuenda form 1. Mukwasha akauya akati inini handichakwanisa kuendesa mwana kuchikoro. Vakauya vakandipa mwana. Ndikatora mwana ndikagara naye, ndakagara naye masvondo maviri. Ndikamutsvagira nzvimbo pachikoro paRusiku, akapinda chikoro. Kumasvondo maviri. Mwana akatiza pachikoro. Musi watiza kekutanga akabatirwa mhiri kwa James Farm nemupurisa. Mupurisa aona uniform akati mwana ane uniform yekwaRusiku kuna RPT. Akadzoka naye akatosvikoti papolisi. Tauya kuzopa ripoti yekuti tashaya mwana. Mwana tikapihwa tikadzokera naye kumba. Tikaita mazuva matatu mwana akafuma asika. Tikatanga kutaura mbuya tashaya mwana, taiwadzana nevabereki vemwana, taitaudzana. Tikasika zvakaitirana zvokubhadharana kana kudii, asi zvokukurukura nyaya yedu nyange pakanga paine tension taikurukura. Mwana tamushaya tisage mwana kusvika takazoziva kuti mwana akanga akupi aiko. Mwana akararama pachiitika hatingadzika mudetails kunzi padoko. Ararama mwana ariko, mwana akaita mimba. Vakatakura mwana vakauya naye kuno, vakasvika ini ndisipo. Vakasvika mwana kuna asekuru afeni. Vakati mwana uyu aita mimba, saka isusu tauya naye. Tikati right. Ndikadaidzwa naasekuru ndikabva kwaari ndikauya ndikasvika mwana. Ndozvaitika. Mwana kamwana wakuya nemimba, asi ndakati yatigari pano ukatiza pano ukaenda. Nasi wakuya nemimba. Handina kuona nawo, ndakasvika mwana asiwa kwaAfrica. Ndikasvikotora mwana kwaAfrica ndikaenda naye kumba tikagara naye pasi. Ndikamubvunza mwana mimba ndiani? Mwana akanditaura muridzi wemimba. Ndikati zvakanaka. Ndikatora baba mudiki wangu. Ndikati ndima sekuru wemwana. Endai nemwana uyu kumukomana wake. Asekuru vakati inini manje ndichabva nekubasa. Chikwira uye naye tisangane kwaHarare. Ndikakwira ndikaenda tikandosangana kwaHarare nemwana. Tikaona baba mudiki wangu wake. Tikasimuka tikaenda. Mwana akatinongedza pamba pemukomana. Akamboenda nesini nekumbari nekubasa kwemukomana, tikamushaya kubasa. Tikaenda kumba, tikasvika pamba pemukomana, tikaona pane mukoma wacho. Inini ndakapaya padhuze nepamba paatiti vangu pamatsika. Inini ndikatoti inini apa ndichaita se, ndichapinda pamukwasha. Sekuru yemwana ndimuchenda, inini ndikaenda ndikati ndamba kwatete, ndikanogara pamba kwatete. Ava vakasara vachitaura nemukwasha wavo. Vakazondidedza vakati andaona pane mukoma wacho. Ndati uzono ndiwa ndasira mwana. Ini ndikabva ndikaenda kwa baba mudiki vangu, hanzvadzi atete baba mudiki vangu. Ndokwandakanorara. Kuma4 tikaona mwana asvika. Mwana asvika waita sei? Tikanzi ndina mbuya handifaniri kugara kupi kumukomana uyu nekuti anoshupika. Ndipo pakataurika nhau dzakataurika nababa mudiki vangu. Vakati iwewe ndoda kuti utaurire baba wako apa. Nhau idzi kuti dzisvike apa nhasi. Mwana akataurawo zvakaita sei? Zvakataura ndingarebese zvakawanda. Ndikati baba izvo zvese hatichisina basa nazvo. Ini ndaisa mwana kumurume. Ini zvokuti atete vazonditora futi mwana kumurume handizoti vadoda kuti aita sei. Mwana akagara kumurume. Haana kudzokera murume, akadzokera mumba kwatete. Ini vandaenda kumba. Takagara futi chinguva. Ndikaona vauya naye futi vaina atete.
vakasvika kumba vakati tauya nechi nemwana. Ndikati ko nhai mukwasha, imi makauya nemwana mukaisa panapa aine nhumbu. Ini ndikatora mwana ndikanomisa kumurume wake, imi makunotora kumurume wake muri kudzoka naye, muri kuda kuedza kuumba chii? Sikanzi ayo isusu pano ndopatukuita se ndopatikumusika. Ngati but imimi makarera maita zvamaita but ini ndandada kugadzirisa mwana wangu kubva zvino zvichienda kupi kumberi. Amitswa nemurume ndomusiya pamurume wake, ini ndotaura nemurume wake. But imimi kana muchinomutora kumurume muri kuti anzi ayo murume wacho anotambudzika ndidi kuti agare ikoko. Mwana agara kwandira akazotiza akabva kumba akadzokera. Akanogara kwambuya kuya akazara mwana wokutanga, azara andi akazara vana. Azara mwana uya uya handina kuziva. Musi wazara mwana wechi2 amai vacho havakandisira message. Kwanga pera 2 years kubva ndapedzera kubva kumba kwangu ine. Vakandisira message vakati mwana asununguka. Ndikati mukundudza kuti mwana asununguka mwana uye nhumbu yandoziva here kana kuti vakati aiwa imi. Ndikati mumwe murume here kana kuti ndeuya uya zvikanzi handimumwe. Ko zvinombofamba sei kana kutaura. Vakanyarara. Ndazoona natete vangu vauya kumuchaunda ndikati nhaya tete tikumboita sei pamwana. Vakanditaura vakati pamwana uyu iwe wedai watoteera waona vakuwasha vanogona kutokurorera chichichi. Handiti. Ndikati but ndinoteera ndiri mashure menyu ndimunovaziva ina handivaita sei? Handivazivi. Ndobva nyaya yedu yapirira papi ipapo. Saka izvozvo kana vana vamukutaura iva vasati ndavaona kuti ndivasiratidze kuti uyu ndiye muzukuru wangu, ndiye muzukuru wangu. Kwete kuti ndinoramba kuvachengeta kana kuita sei. But ini ndinenge ndida gwara rekuti kana ndikachengeta mwana ndiri kuchengeta chiziva kuti mwana wagushungu, mwana wavhura mai, uyu ndiye akaona zvinhu ndinetsa ndinosvika apa, uyu akaona zvinhu, but zvinhu zvese zvakazvira. Ndine nyaya yangu sekutaura kwamakamaita sekuti muri kufemerwa kana kuti muri kutaura nemushonga mukana kuti dai atete vangu vangu vakagara apa nhasi nemukwasha wangu vakagara apa nhasi. Ndine mashoko andida kuti nditaure pamberi pedare. Asi handigoni kuataura kana ivo vasipo. Nekuti haana anodaira ende chiteketa chimwe chisipo. Handigoni kutaurira vanzadzi ava havagoni kundidaira, handigoni kutaurira munin'ina wava havagoni kundidaira. Ndinotorawo nekuremerwa pabundu pangu nenyaya iyoyi kwakapfuura pamwe kungaonekwe nedare. Saka nyaya yevana muchipindura sekubvisa kwamaita ndaida vatete vangu vauya apo vondiratidza kuti baba ndiva mwana. Inini nababa vemwana tikaonana hatiridze kuira handigoni kutedza kuchengeta muzukuru wangu mwana wangu. Ndakarwadziwa ndichifonerwa natsana ava kuti musikana aita sei ashai. Ndakarwadziwa. Vetuda kubvunza ngepekuti zvauri kuti vaifarwa kunga dai vanga vari apa ndezvaunga uride kutaura, asi pane zvihombe zvaiitika kundoti hako kungaro ndi kwete pane zvihombe zvaiitika. Alright, ngatidzokedu munyaya yedu. Zvandinoziva inini, iwe ndiwe baba wemwana, uyu ndimai wemwana, vasara tu avo vazukuru venyu. Handitarisani nevabereki vauyu pamusoro pevana yavo wavo, havana kodzero dzacho. Imimi ndi mune right. Asi zvandinoziva inini through situation chimiro chairichi, unofanirwa kutora vana ivavo, wana wemwana wako iwowo. Watora vana ivavo, wekutanga uri kuziya kuna baba wake, handiti kana wakambomuendesa achidzoswa, ukamuendesa achidzoswa. Wechipiri, vanokwanisa kukutsanangurira kana vachimuziva. Kana vasingamuzivi, unotora uchengeta. Inini mwana wangu akazvarira pamba, ndinochengeta mwana wacho. Hakuna kwendingamuisa, haachengetwi kuna natsana. Kunyange ndakavhiringa ikoko, achifanira kuzvidaro. Ndo zvendinoona zvingave zviri nane zvikagona kuitika. Panyaya dzako iwewe dzouinadzo behind, tete wako akapesera kukomuniketa nawo rini? Ndinofunga pamwe ngavete 2-3 years zvavakapedzisira kuuya kumba.
Hamuna kuzombokomunicata nenhama yemwana yamuna kubvira mwakambokomunicata kana kutudini? Pana nemwana ndikomunicate natsana. Alright. Iwewe kana paine kubatikana kwauinako pamusoro patete wako iwowe, musha menyu mune matare, mwana wedzinza renyu ichitokuonewo utori baba kana baba wako pasina, une kodzero yekuti mutaure semhuri, modaidzana natete pasina kuwasha, motaura nemwana wababa wenyu. Kana kuti waona zvichishupa, ndosaka vari panapa. Usati waenda kuti Suzi waiturika, tidaidzirewo hanzvadzi yababa vangu, handisi kuzwisana nava pachini chana kugutsikana ba. Ndinoda kuti nini iwe igara apa, ndibona sekutaura chokwadi changu pamberi pake, bunure ndinaro, iye ichitaurawo zvake pamberi pangu. Changamiro vanomusamona inoyapizwa pamberi pedare zvokusunungukira, nokuti ukasataura shungu dziri pahana pako iwowe, kuti ndisvike kunoku ishungu dzefamily iyi pane zvokukanganisa kwawakaita iwowe, kuti shungu dzawo dziserere kunga wogara ipo papo, kunyange mwana wawo shungu dzake dzinoserera kuti nyaya yangu yagadziriswa yamira zvakati. Same applies to you. Kuti shungu dzako dziserere kunga hanzvadzi yababa wako yagarapo, waijekesera pane zviri kukushungurudza mukati mwehana yako, magariro nemaitiro emunoitirana mufamily nezvaitika, zvinhu zvinoita zvakanaka. Saka zvakumwe noijira kufuga nekuwarira. Nyaya yatiri kutotarisana nezvayo ngekukanganisa kufamily iyi. Uyu mwana uyo unofarwa kumuripira wakanganisa upenyu hwake kwawakaita. Vabereki vake unofarwa kuti waripire mutongo yechabva iri kuna Changamire. Dare raChangamire unofarwa kuti uriripire pamusoro pekusvipise nyika yawo, zvisaramba zvichiitika kune vamwe vanhu. Waera wagara munyika zvakanaka. Ndinofunga kubva zuva rawakafonerwa naChangamire chizi ndiri kuda kunoku, hana yako aina kugara pasi yakaita semunhu wakauraya munhu, apo napo rungofungwa chinyi, apo napo chinyi, yagadziriswa nyaya kuti hana yako inoteramira, unongosina zvochafunga zvakawanda. Ameno kuti uri kuona sei? Pakanaka. Changamire heyo nyaya yenyu. Oscar, tazvinzwa mwanangu, mutongo wedu unoti unobvisa mombe kwatiri yekukanganisa kwakaita dunhu, kubvisa mombe kucheka ukama, kubvisa mombe yemwana we izvozvo ndiri kuzvinzwa ukani semunhu akatadza chikoka ndakudai zvisungu ndinotsvaga pfuma iyi inotsvaga, asi pari zvirangu handii, asi ndinotsvaga. Kuzviripisa kwake uri right uyu. Uri
musha kurumoyo. Kana mukabvunza mari yavanozviziva kuti vakazomupisa ndomugariro wangu. Kana ivana tsano havanoziziva zvinhu zvakangoitika hazvo, but ivo tofonga itotemba nini, but zvinhu zvakangoitika hazvo. Yakari mumabondo aihukurekana. Kora kuzura kwacho kwanyanya. Kutaura tete. Taura hivi. Saka tete vakauya vachiti nyaya yemuzukuru wangu inini itwa. Mushure mekunge tava hanzvadzi yangu yataura kuti tanga tiri kuenda tisingabate posa. Tikati aiwa regai isusu tiri kurwadziwa sana atete. Saka isusu tiri kuti kuna Oscar. Isusu tine zvifambiso zvataifambisa kuna Oscar. Takaita first visit. Tine zvatakaita kuti tiutoya kuti kudai ramambo sana atete. Tikauya second visit ichiva pamasamundo. Tikazouya third visit yavasina kuuya yatakauya. Nhasi i4th visit yatauya. Isusu sana atete kuti Oscar achibvuma aite semataurira aita. Atanga tiri kuda nguva dzese kuti tingade takangotaurirana zvakatongeta sei zvakatongopera. Pamari yese tikaikalkuleta sitabvisa 650. Saka kuna Oscar isusu kuna atete. Ya, pamuri kutaura ipapo ndiri kupanzwisisa. Kazhinji kacho chandinoziva ndechekuti nyaya ichinge yapinda mudare sezvizvi anenge achidyiwa nenyaya anofanirwa kubhadhara maexpenses emunhu anenge akakanganisira. Vanhu ava maexpenses avo evakanga vari kufamba ma-up and down vachiita sei, you have to refund them back. Unopiwa macalculations, mombe dzataurwa natidzo, unotaurwa kuti mombe 1 imari, unoti dziri 3 imari, plus that 600 iyoyo, then upuwa ma-terms and conditions of payments. I came over my 600. Zvazo kuchikumbira kwevari ivo vaishandisa ma-expenses avo. I came on chitindi mbanya ivangu. Alikusema kagani siriu. Kama unakupera. Hayi. Mhosva yakaitwa zvako. Hayi, Mario yena anasema zimchitara kwa kuratuka. Baba kwa mapo. Hayi mzati tinyara kwa mshindi. Hayi wana kuti nikufanana basa. Urikuenda basa reOscar. Hakuna yenye to Mario. Amazon ndakamira. Ndakanga macontract ndikwa macontract akaexpire. Uri kurarama sei pari zvino? Ndikuti pamusha zangu ndikukia mari churu mari. Wakauya kumushari? Ndakauya kupera kwa April. Pandakauya kuno musi 25 wanga uri kunoko? Wanga uri? Basa contract yangu yakapera musi 30 April. Wanga uri kushandira uri kupi? Awadi kupi? Weshe. Saka waakuno kupermanent? Ndakunobhadhara ngati permanent boss nokuti kutenderera kwaramukira. Une chikumba kwako chiungakwanisa kuti ungakwanisa kupa une zvifuyo here? Ya, kamuntu kangu vanenge kakafa manje. Saka wasara neitungani? Ndarwanikako hakuna chimwe. Saka taita sei panyaya iyi yofa yakalodha here kana kuti ozini? Ife yakarodha mari ndinogona kutsvaga zvangu kuti handisi hangu munhu wewe nungununguzi kuti handitadzi kushanda ndinogona kutsvaga. Zvatinokwanisa kuita ndezvekuti mari younofanirwa kutanga mombe yachangamire nemaexpenses akashandisa vanhu, because imari dzakashandwa pamusoro pebenzi hwako hwakaita. Then idzi mombe mbiri idzi wouya uchibhadhara, asi unenge uchitopiwa
nguwa musi wakati uya nemari, musi wakati uya nemari. Mari iri kuzuya nayo handi kuti uya $50. Tikuri kukabva kumombe unonga wachizi musi wakati uya nemombe 1 kana kuti mari yakati inenge iri equivalent kumombe 1. Pama expenses apo unokwanisa kuzi musi wakati uya nehafu yemari pa 600 uya ne300, musi wakati uya nemwe 300 yacho. Uchitotedzera saizvozvo, ukatedzera utongi hwemadzishe, zviri nyore kusununguka, kutambudzika, kutsvaga mari uri kufema mweya uri kufema vamwe. Mweya wamukati unofunga unoziya, hauna kumira zvakanaka. Ende neage yori ukaende kozi 17 years, wozi tepe nyaya dzakaita saidzika. Wakaona kuti kuzoya kwako inyaya yekuti wakaiona pamedia. Makomenzi ari pamedia anosungisa awa, anosungisa ina, anosungisa Major Street. Wakaita nyaya iyi. Saka ndakutaura chinoitwa follow up, mosha iro. Wari kunzoko kuno wakafunda, wanodzinzvera nyaya idzi. Pane pawakatozi Oscar odaireri, wakabaireka pamakomenzi. Foni yangu ndina foni nyingi. Unazozvitsvaka. Which means kuti nyaya kana inoramba ichivhukunurwa. Saka kuti isavhungunurwa, uya uripe. Unogara zviri clean. Kutiza hakusi kupedza nyaya. Kupedza nyaya kutokwire mumutumo kwazvitirenga paboti. Ina hakusi kupedza futi nyaya. Kana kubvira kugara kwese kucherumba kwatete kunda itoita ndambo. Pano wakazotaura futi pamakomenti zikazi Oscar wataka kuMozambique. Vanhu vanokomenda. Alright. Saka ndachemawo panyaya yetransport apo kwa 600 unongera wanda kuharari kuya kunomuka 600. Ari kuchema achite pamwe kuti mwaro pabatsira kwao chibva kwaro wakapedza okay but abantu transport abantu ndikisirewo kani taura tokwana zvinhu iya achidzorera pano akatotaura from experience taura munhu kumbaro kuti ayana yakosopfuma zvese panobva aiwa kati makuda kundipa mutembo vasikadi aiwa chevari kuita vanhu ava. Oscar angachema zvake, but regerai ndibate mbichana pamusoro pemaexpenses ava vanhu ava. Kupinda kwangu kwendakaita mukati mwenhau iyi, ndinotarisire kuti ndakatravela from Mutare ndichienda kumusha kwavo. Ini ndandisingashadisi mari yangu, ndaivati ndibhadhare ndiri ndiuyeko. Then wachinditi nyaya ingaipinde mudare raHeadman, munhu auye mudare nyaya igadziriswe, ndonya kundikwidza futi kuya nekuti ndichiya kumhangara nyaya, ndabva kumhangara nyaya ndichiya musi wedare, ndonya kundikwidza futi. Nhasi kuya kwendaita ndonya kundikwidza futi. Matochangamire mapedzi. Ndochokwadi chendingataura pamberi pavo vese varipo. Yavharika. Ndazivawo maexpenses avo kuzouyawo kuno wachidzoka. Zvindori zviri zvinhu zviripo. Oscar mari inotsvakwa. Asi kana zvaboneka pane vamwe vanga vasara kavachine nyaya yavo panapa idzoitai kana vabvumira pakudikana kuti wokwanisa Oscar ungafunga kuti unotanga rini? Kana maita dzimwe nyaya mundipa ndodzinyora kana dzimanyora. Ndinofunga kuti mukandipa 3 months June, July, August. Pera kwa August. Chamangira. Usiwa nenya yako. First payment yemombe end of August. Ina ndidi kuita follow up yenyaya yako pa Oscar. Atizodi kuengana nechinhu chinogadzirisika. Wanga watori kuchiweshoko ka. Dai wakundikana kuya zora nhasi. Ndaito kunongori. Tarisikambotadzira. Tsoro yacho matambire endanga ndakaita.
kana mufundisi wako tamubata ndiwe zvitaura foni. Saka zvazisikazonakidzi nekuti mabatiro etaizokuita panyaya yacho yanga isingauyi kuna Changamire, yakutokubata ichitoende kune rimwe divi rinokurwadza. Asi kuyakowaita yauya mutsika dzedu kuti titaure tiri pachianhu, tinozivana nekuregererana nekubatsirana zvinofamba zvakanaka, teidzera zviripo pagiraundi. Second payment. Zendektorera kure dai. Pari pamwe pandodambomiriro kuvangu ndakamira kumateresi. Pane mhosva dzandambonzwa dzataurana kuti dai varipo hadzisi dzinokuvadza here mukoma wangu kana kuti dzinokuvadza mwana. Dzati dzakati dzabvunzurwe kuti dai vanga vambotichana turi tambonzwa kuti nyaya dzacho Tora mnasipoka. Daira ngoma Oscar. Idzadzo ndedzamuna atete wavo. Yeah. Nadzisi dzinokuwasha. Mapindurwa ere baba wamwana? Kana dziri dzemudanga rekaedzirwisana. Kwenda mnani? Toba tangure kuda zvese. Ndinogona kuzoenda muna January. September, October, November, December. Nyanya. Nyanya. Aita yadeze makunyepa. Chanda ndikutonde vana vechikoro December unenge wakugadzira vana vechikoro kudai kuedzanda kuti January wakupedza. Zvatingatoita watonga watofemerwa pa 3 months watopa kuna Changamire dzoka. Wotopuwa 3 months kusvikira gipe rasharape. Kupuwa mutongo wakuzi kuti sununguka, but that is a punishment yekuti ugadzirise nenguva isina kufanira, urwadziwe nazvo sazozviita kuti mangwana. Fika kuti January pakuda kwako iwe unoramba uchita misikazwa iwe unobhadhara nguva yaunoda. Bhadhara nguva usingadi yacho iyi. If you suffer the pain, mangwana uzviti. November. With November tozoti kuti February. Wakiria. Batsibade nditiro zvakanaka ndokunokumbira. Kana Mwari vandikomborera ndaiwana mari. Iri papo. Hapana mari but ndekutsvaga. Ndi contractor. Anovakwa. The contractor. Right. You are inside. Wakunaka please we sorry zvaitika. Yamugara patona chikambo batsirwa.